Bati chichakaitika nekambwa kanyemba kasongo ka 1 kakandikandisa maraka pagokwe makapejerwa chifi makore sabhuku makore pakati pemakore nesekireti pane 10 of inoende kunonzi kuganyungu panonzi pamushamba right. ndatamba kasongo aka but kasongo akamajika ko apo mushopo macho makairowa baba mangani musikana idzi gredu ndakawina 19 minutes to 10 ndio pafika nthawe pali manje papa Isabel pane redziri kupisa muchirongwa bozhongora segment part 1 nasi asi chakabatwa kachimuti na Honorable Spencer Chuma, Honorable Member Parliament for Gokwe Kabuyuni. Yes. Ndakabudza kanyemba chinobatwa neutekwa ichi. Ichi chimutichi. Utungamiri wepamusoro-soro. Musakangana kuti Mazowe Central. Honorable Dr. Maximo Njanji. Anenge alipo. Akachibata. Yes. Nayo wabvunza musono ndikati njira inobatanidza rodi inoenda ka kuchiweshe ne inoenda ka ku Howard yashata zvikanza aiwa tiri kuzviziva tanga chingomirira chete kuti zvinhu zviende panzvimbo in 2 weeks time basa rinenge ratanga kudzokera kuvanhu ndokuti empizve nasi chiri kupisa chakamira sei mukoma KB ndine nyaya yandinayo panapa inorwadza inosuwisa yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera iyo kuti iyo iri Mutare kwa Mutare kune nyaya ku village 19 andidika kune nyaya yekuti kune murume akapa murume gross number achiti ndanda gross number ndakarima fojka yangu ndikumira kuti ndindisire fojka yangu ndobvaina nayo but fojka payakaendayo murume uyo haana kudzoka nanhasi ari muchibage yakatotyiwa kusvikira murume uyo amwa mushonga anomwira poison pamba pemunhu ane gross number yakashandiswa pakaipa ndine nyaya yandakataura muri yeZimbabwe yekusulovera yokuti izvo kune munhu mukadzi aita zveun'anga kana kuti zvokurapa vanhu achigara mukati meguta reHarare vachibva vaenda kupi afa akaperekedzwawo nevamwe mabasa ava sokuziva kuti vatambi vebhora vanoperekedzana mawindi vanoperekedzana vanhu nevanhu vanoperekedzana neuwandu hwavo zvichienderana nekuti taibatana aita basa rei asvika ikoko munhu akaradzikwa mumba but pakazonzi kuseni masahwira nevamwe ngavagezise munhu abva ikoko achinzi arira kunovigwa pane mumwe akazotora achiti iye musakanda mavhu tiri kuona munhu uyu atosviba uyu mukofini mune zvaiswamo mune mushonga waiswa kutsipika imomo musaviga munhu vanhu vakati aiwa Zimbabwe mangwana makuseni vakuenda kuguva zvinoitika zvaizvo vachibva vanoona kuti kuna amai vakutobvisa hembe vakutochera guva nezvigumwe muchanzwa zvakawanda nekuti haachisiri 1 vawanda vanhu vari kuita zvinhu izvi pakutogadziriswa nyaya yekunzi dai pacherwa zvakare guva mutumbi ubudiswe kuti vanhu vari kurarama panze vararame zvakanaka chikonzero chakapinda nemunhu mukofini ndo chakukonzeresa ko changa chamboiswa naniko mukofini vakanga varamba vachinzi vane zvavaita guva kofini seti rafutsirwa bvisai vanhu vakaramba hapana akaburitsa musoro ndine nyaya inosuwisa muri yeZimbabwe kuseni kuno kwandiri kutaura izvezvi kutaura kunoku munzvimbo yekwaziko kunzvimbo yekwaziko kuchanakira village uko kune mutumbi wangoonekwa murume akadonha akarara nefesi akatofa mapurisa angasati atosvika izvozvo but mapurisa aziswa sokuti tuchatirasira kuti mapurisa achatese achasvika ipapo kunotora mutombi ndine nyaya iri kuitika kwaMurambinda muri yeZimbabwe yemunhu ane bhawa paMurambinda aine bhawa kusaro kuseri kwebhawa rake kune dzimba dziri kugara vanhu nematoilets ariko kuseri ikoko but matoilets akakiwa vanhu vari kunzi shandisai toilet yekupi yekubhawa kana mapedza makuseni kwakakwaka endai munosuka toilet yekubhawa vachada kusvitsa nyaya pachimuti vachada kakubata the international correspondent Bozhongora ampatika tani ichokwadi muri yeZimbabwe kamira kundibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musabhipa musafuna ne private number musatambira pairi kungoti kwakati kana pachisvikika tobva tachimanya tinotenda rambai makabata pachimuti papo manje papa Isabel vanenge vakunyudza gejo Prosper pamire ku Borodeo Stuart Kambarami ku Borodeo Borodeo iri kupisa baba Isabel chimuti chapindira kani kwai kudiko pa Borodeo hanzi tiri kudekedzerwa baba taiti kunogara vasingabati chimuti
chakatobatwa papi pasingasvike kuti kana pastate house apa chinenge chiri aiwa ndozviziva tozviziva chinenge chakabatwa matsudzura here ndipei nguva nditenderei mukwapaidza here mukanditendera ndozviita mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifwa tiri masiyaiti tiri matikitifwa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifwa tiri masiyaiti tiri matikitifwa pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifwa tiri masiyaiti tiri matikitifwa Fofo kiata reporting to the angel Hati ta piorota romanisi paini patapitani pro afana tusipekeshane mtura imam jumande wakachiwembe kebilikia sipiniti horomait denyoroshiwiri pinifo wakochwem sipiniti horomait denyoroshi okeroshi oiri po rikiti fafaidzai papa Isabel icho kwadi muri yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafedza nekudzidza kuti kabatimana wose yenyika ino ndinozva chimuti munenge makabata muri yezimbabwe mamukasaiko mukoma wangu Innocent muchenjekwa pamwe chete ndandokati yamuroiwa baba namaitu chimuti vakabata kuti dzvi ndati vakabata kuti dzvi sezvo vakabata kuti dzvi vacharume vakabata kuti dzvi nemhaka kuti chingori dzvi chakabata kuti dzvi ingori dzvi paka ndambindira muri yezimbabwe mapindira papi ndapindira mukati yemuzimbo yekumhondoro Mbofana village right chief chivero kune nyaya yakaitika mukoma KB yekuti kune munhu akarwara ari murume ari kunzvimbo yekusouth africa arwara ariko ikoko ndokubva auyiswa mukati menyika yezimbabwe akarwara musi wa 19 musi wa 20 achibva toshaika ndowari weukama wakagara pasi kusvikira vatakura munhu ndokuuya naye kunoku vatakura munhu kuuya naye kunoku semutumbi muri yezimbabwe vakasvika pamba zvikadzi maminisi mashoma kusvikira vazotakurwa kuendeswa munzvimbo yekumhondoro kunova ndokune hama neshamari sezvo iye pachake anga asina kuvaka. Muri kuti mimi akarwara kwenguva diki achibva atisiya zuva rimwe chete. Mwedzi upi uyu? Mwedzi wadarika uyu, right? May. Zvadaro mukoma KB achibva aendeswa kumusha, vaenda kumusha kwekwe akauya akatakura midziyo yake yaishandisa kupi ari kunyika ekunze kwenyika. Midziyo yake chibva yauya yasvika ipapo veukama zvikanzi no, isusu mukufamba kwatiri kuita pane zvatiri kunzwa, saka tiri kuti isusu maybe zvakonzeresa kuti munhu ashaike, maybe angade kubata kwake pane zvakaita, isusu takuti munhu uyo sokuuya kwaita tichamuviga nezvinhu zvake sizvainazvo. So munhu akaendeswa kumarinda muri yeZimbabwe. Mukadzi zvaakaita mukoma KB akakwanisa kungoti pazvinhu zvakaine murume chaakapiwa ifoni. Zvimwe zvese zvakabva zvakandiwa pai muguva ndobva zvafutsirwa. Muri yeZimbabwe ndiri kuti inini kana mukaenda pa WhatsApp channel yedu National FM muchanoona zvinhu zvitoka nomuguva foshoro chichotsva munachitovigwa imomo. Mati murume akashaya uyu. Murume akashaya. Anga akura sei? Akatosiya vana vaviri. Vana vaviri nemudzimai. Vaigara kunze kwenyika. Murume ndiye angari kunze kwenyika, mukadzi angari munyika yeZimbabwe. Okay. Kunze kwenyika kwaigara ndokupi? Avanosira kuti kunze kwenyika kwaigara munyika aigara kuSouth Africa. Okay. But dhorobha raigara kuSouth Africa ndiriba tasingazivi, but anga ari kuSouth Africa. Akarwarira ikoko. Achibva shaikira South Africa. Achibva azouya uri mutombi. Ndobva auya kuno kuri mutombi. Achibva aenda kumondoro. Ndobva kumondoro. Veukama vari kuti murume uyu ngavigwe nezvinhu zvake. Mukufamba kwawakaita wakazwa kuti akabata-bata. Akajata-jata. Anga akaromba here. Anga akafunga andisi kana chiti kubata-bata kuti shoko rinoti anga akabata. Okay. Pazvinhu zvakavigwa nemurume uyu zvinosanganisira chii? Mukoma KB munoziva kuti kana munhu achigara nezvinhu zvaainazvo, ane zvinhu, anobika, anowacha, anogeza, anodya, anopfeka. Chaanga inacho achishandisa ikoko
chiri chakakwanisa kutorwa chete kupiwa mukadzi ifoni zvese zvakaiswa mugomba anga asina gari moto motikari aiwa gari koto panga pasina alright imagine dai panga pane mota amene ipapa aishandisa kusouth africa ichibva yauya aivigwa nayo richinzi akajata jata apa toda kubvunza vamwe vakambozvita hazvina kutangira ipapa variko vanhu vakamboviga munhu nezvinhu zvake nekuda kwezvikonzero dai panga paine mota kana vakambozviita kune munhu anga aine mota vakaita sei so pane vamwe veukama manje vanova ndovaunza nyaya vachiti isusu tiri hama but tine masimba ari pasi uyezve tiri vadiki vari kuti kudini isusu zvinoita here ende shoko ravo raitoti hatizi kuziva kuti chief chivero vari kuzviziva here kuti munzvimbo mavo mune mwana akavigwa saizvozvo nokuda kwezvikonzero izvi zvinoita here kuti munhu avigwe nezvinhu zvake mambobvunza here pane vaunza nyaya kuti imo mukufamba-famba kwavakaita vakanzwa kuti akajata-jata akabata-bata akabatei ndo pangu asingataure ipapo achiti shoko redu rinoti kana muchiudzwa mashoko oku kunonzi zvinoreva kuti munhu akabata asi shoko rekuti kubata hatizivi kuti kune vamwe rinorevei nokuti hakuna munhu asingabatika but kubata kwacho kubata rudzi kana kuchinzi kubata zvinorevei zvinoita kuti vakuru vazosvika pakuti kana taudzwa kuti munhu uyu anga akabata ngavigwe zvinhu zvake kubata kuita sei sei foni yakazosara iri yemunhu yeye anga akabata mungazive kuti foni rudzi foni hatinazopiwa rudzi but foni yakapiwa mudzivayo kuti haina kutengwa here kuti haina kutibva iri pasere wana vose waniri kukanda kana kunze kwenyika baba namai chinagana pauk paushe wekunze takachibata chimuti zimbabwe mainzwa kanyaya yekumhondoro mhondoro batanidzire south africa anditika yaunzwa nababa isabel zvinoitika here zvakamboitika here kwenyu iko kuti batsirei tinzwe kamuzukuru kenyaya kanoti mukoma kepi panzvimbo yepamurambinda panonzi pagaza business center pagaza pane shopu iripo pane munhu ane bhizinesi rake anotengesa doro kuseri kwebhizinesi rake iri shopu inotengesa doro kune dzimba dziriko ndokubva aisa maroja achiisa maroja anoti iwo tinoratidza kuti imba idzi chimbuzi chenyu ichi nekuti kutori nevamwe vanhu vasinei nezvebhawa asi vari kugariswa mudzimba idzi vanhu vaenda mukati medzimba idzi vanhu ava vari kuti iwo takaudzwa kuti pane dzimba asi dzimba dziripo takapinda zvechokwadi but zvimbuzi zvedu takazoona zvaiswa key chinzi shandisai chimbuzi chekubhawa chinopindwa nepofu dzinoshandisa mubhawa chimbuzi chekubhawa munoziva zvachinoitwa mhuri yezimbabwe chimbuzi chekubhawa chero padhoo chero musati masvika padhoo kuseri kwechimbuzi wapinda muchimbuzi uchingotsika pangave pasi mungave mugomba mungave muchemba pese panoitirwa chikonzero vanhu vavakatakwa saka iko zvino zvikunonzi tanzishandisai chimbuzi ichi tisu tinonzi zvakare sukai chimbuzi ichi nokuti ndimi munoita sei munochishandisa tosema kutaura nemuri dzanoramba achitizvo ndakakudzaini chimbuzi chenyu apa mwedzi totobhadhara mari dzedu saka isusu tikuti tikati hatidi kushandisa chimbuzi chonzi motobuda motoenda kusango kana kutsoga matoilets nokuti ndo chimbuzi chandakakupai saka isusu tiri kunetseka kuti chimbuzi tochida but hatidi chimbuzi chezvidhakwa chikonzero zvatiri kutsvairiswa nekusuka umu ndizvo vanhu vakawanda ende zvinenge zvakangoitirwa pese pese vakaudzwa nani kuti vanoshandisa marestrooms ekubhawa nemuridzi wacho ndiye akaloka chimbuzi chavo chekuseri vakawanda sei namba yavo kana sikakanganisi i4 ndo vari kugara kuseri bhawa iri rinoita pungwe here bhawa iri hariite pungwe kana bhawa ravhara yes ivo vanoenda kupi vapi ivo kana bhawa chimbuzi hachivharwi chimbuzi chinoshandiswa nebhawa hachivharwi even kana bhawa ravhara ndochanonzi muri yepano imimi munoshandisa chimbuzi ichi hamurambidzi kupinda muri yepano but shandisai chimbuzi chebhawa saka voti regai tirizokwanzi aiwazvo inini mari ndakasha kana musingade kushandisa chimbuzi chebhawa mumirira mwedzi wopera kana musingade muchida kugara pano mushandisa chimbuzi ichocho ende muchikabapedza kuchikushandisa kunyange chichipinda pofu muchiklina aunza nyaya ndeyani maroja makwanisa here kutsvaga nhamba dzalandlord kuti landlady hadzisi kubatika ndinadzo but ndiri kuzama kudzifona hadzisi kubatika asi ndinovimba vanogona vachitozvinzwawo timbonzwa kuti ari kuitira izvozvo chii
munoze timu kare Baba kubaba Isabel. Ine cheti kutaura nezvayo ka. ndokune zvirwere zviri Hey, Pastor Sony paHeathcliff Extension vakachibata chimuti kuti dzvi. Tinotenda Zimbabwe machinzwa ka chepa Murambinda chekumhondoro 0713938538 kana kungotumira ka WhatsApp message pa 0718692244 0718692244 tofamba teseka muchirongwa Bhoshongora segment kunobata ka 12 o'clock mrati chipolo mamuka seiko ndiko kanyumbo kanchimala kuti kuponda namo Papa Isabel hanzi kanyemba na Bhozho kuno kubhindura pane shamwari yangu anga asina hama muno muZimbabwe aibva kuMozambique akavigwa nehembe dzake dzese asi bhasikoro pane akapiwa ari kutorichovha izvozvi ndinonzi Podumba ndiri kubhindura Bhoshongora all right shamwari yaPodumba chizvarwa chokuMozambique akashayikira kuno kanga asina hama akavigwa nehembe dzake dzese asi pabhasikoro apa pana karipiwa munhu kana afa kunonzi hama ngaiteme unonzi rukawo panovigwa munhu naanomira achitaura nyaya idzi akamira sehama pakuvigwa kwemunhu uyu ndiani zokuviga munhu nezvinhu zvake zvakamboitika kwachihota munhu anga anwa mushonga mota yakatotemwa ikakandwa mugomba aiwa apa motikari kana tema kupinda mugomba tsigirai point kuita sei saka imba munotoita sei koimba moita sei muponyapanya zvinhu zvake ka Good morning Kanyema na Bhozho takachibata chimuti kuno kwamurehwa kwamabika ndinonzi Mai Julius nimutsiroka murume wangu ari papfungwe na amai vangu amai Mamvura vari kuno kwamurehwa Chingara village na baba vangu vaMamvura pa Krohi it's Korobra, all right, Korobra North, phase 3, nemhuri yese yakwamamvura nekwa Julius, ndidedzewo kakatatu, Mai Julius, kwamurehwa, po, rikiti, vo. Mati kudini ko Zimbabwe? Kana hama ichifungidzira kuti yakajata yakabata munomuviga netunhu twake twese here. Amen. Tibatsire tenzwe. Kanyepa na Bhozho ndinonzi Innocent pa Beatrice inga wani kune vakabata vanosira vana hupfumi wani vakatadza vanhu avo. Andika. Pane vakabata. Vanofungidzira kuti vakabata. Anditika vakajata vanotisiya asi hupfumi hunosara kuhamba neshamwari. Ko iye akajata mukadzi ndewake vana ndewake ko vasara wani. Andi ndo chiri zvake ndizvozvo mukadzi ndewake. Yes. Kupi Kanyemba na Bhozho mwene webhawa ane hutsinye uye ari rafu 40 mwene webhawa uyu anoda kumhangarirwa ari rafu kuroja imhosva here nai hama dzangu mwene webhawa ari kuda kutora advantage yokuti maroja vageze toilet yokubhawa every day nemutsiroka Rose Marongedza Rufaroka Manura Mudhara Bomba Prominent Mandombo Kelvin Joao Tinashe Gotora Innocent Manyoso Hita Nyakaringa Addington Mpkwanya Regai Samuel Gwaya Alec Gweja Shakman Matono London British Ngaipe Victor Katiyo Forgive nyama dzao na Desire Chigwededza pamwechete kana Nobet Chabeta pachivaka nenyama ndinonzi Nobet Chabeta pachivaka nenyama kurungwe iti Nobet Chabeta katatu guys rangu munopisa Nobet Chabeta hanzi muridzi webhawa ane hutsinye uye ari rafu anoda kuti vanhu avo vamugezere toilet yemubhawa every day ko hapana here unoshanda mubhawa. Amen. Andii vanoshanda mubhawa varipo ngatsvage ka yes vashandizvo kwandi bhizimisi here vanoviga munhu nehembe ko bhasikoro vakadii kurisa mugomba imomo ndinonzi mave pabhora. isi toda kunzwa kune vanozviita kuti vanozviitirei zvokuti zvinovigwa tazvinzwa but zvinoitirwei nemhaka iyei mukafungidzira kuti hama yenyu yakajata munomuviga netunhu twake here foni yakasarirei Chale Mamboza representing Mozambique akachibata chemoti
ndikubatwa na Philip Chirasikwa zvakare aripo paMozambique apa. Varume regai ndikubatsire hama yakati munhu avigwe nezvinhu zvake ndiye muroyi. Ari kutya kumukirwa uye foni ndeye kusehwa ndosaka yakarema kuviga ndinonzi poka njuti Jejeva Angel Mukwasha wekomatirira paBorodale nemutsiroka my lovely wife Scholastic Matirira and my daughter Angel na hambu yavangu vari paGanganzungu. Ganganzungu iri muZimbabwe? Inzvimbo dzinenge dziri muZimbabwe. Ganganzungu. Zinokangwa ikoko. Good morning Kanyemba na Bosho, takakubatai kuno kwaseke kwachihota. Uyo wekwamurambinda akaromba my name is King RG official ndiridziroka futi katatu. King RG, King RG, King RG. Po rikiti vo. Isu kuno kuguruve munhu anenge anwa poison nekuzvisungirira ndiye anovigwa nezvinhu zvake. Ndinonzi talenti chimbangiza. Takachibata chimuti. Kuwe kubata apana zotiudza kuti kubata kuita seko. Ichangofungidzira kuti kubata kujata. Andizika. Ndizvo babesa beo. Ndokubata. Saka kujata ajata. Akomana pasi apa pangatosvika pakaguta. Vanhu vakabata vakawanda. Vanhu vakabata mabati? Vakabata vakawanda. Saka pasi. Saka vaitumirwa magunanzi nemushako abva achiri kuSouth Africa. Tomboti akatumirwa TV. Anayo. Zvafa muridzi wacho. Acheta sei? Mucherere. Yoenda nayo. Mamukaseko mukoma Kanyemba na mukoma Bosho ndinonzi tapiwa magocha ndiri paRusape. Uri muziveri ngomano. Tapiwa magocha. Mabatiro anochiita. Ndokuna madharusape ka. Eheka. Kafaidza ichimwe. Icho kwa demoni ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza nekutsudza zvitika batimana wose nyika ino. Paka Silobela. Ndapindira mu Zimbabwe. Kune murandakadzi aita zvokubatsira. Ari mukadzi akura zvokusvika kuma 62 years. Apa ine vana vaviri vake achigara nemurume wake ndokubva arwara but aita zvokubatsirawo vanhu. Arwara kudaro vaifara nawo pamwe chete nekushanda nawo mukubatsira vakabva vamutakura ndobva aenda naye kuSlovenia kuti anovigwa ikoko. Achisvika ikoko vanhu akaenda zvakanaka akagadzwa zvakanaka politika mutakura ikaita sei asi mangwana kuseni mutumbi warara mumba kunorara vanhu vakuru vanenge vari pakachengeta mutumbi. Zvikanzi nemadzisawiro anoda kugezeswa. Ndobva agezeswa kudaro apedza ndikati body vinge vada kuenda kumakuva vasvika kumakuva kuya mutumbi wasvika kuya ona kuti usiwa pasi. Zvikanzi nemumwe munhu achipeta sikabudirwa umwe wevamwe vaishanda nawo kwete kushanda nemudare rake aiwa vaitawo vakaperekedzawo sokuti ndaishanda naKanyemba ndaishanda naKwaramba ndobva ndaenda ikoko asi ava vaishanda zvokubatsira. Iye aibatsira uyo akasvikawo akabudirwa ipapo ndeumwe munhu aibatsirawo ari kwake kwaanoshandirawo but aiziva kuti munhu uyo taishanda naye zvakafanana achivati amuna umire zvakanaka. Kune munhu aita sekutsipika ane mushonga waisa but mushonga uyu zvaisaita kuti avige mushonga uyu urimo. Mushonga uyu ngaubvise chikonzero unokonzeresa munhu acharamba achipedza vanhu but ndiri kuzoona inini kuti zvaita sokuitwa nevanhu vakati asi munhu mumwe chete. Vanhu vakati nguva yapera manga muchiregerekana mazuva kudhara munhu amuka aripo akaita bodvinga aripo asi maregera vanhu musadaro vanhu vanopera kawanda. Zvikanzi alright zvikanzi isusu takuita zvatinokwanisa hama dzemunhu nemurudzi womurikadzi akati mune zvamunogona kuita here. Zvikapera zvatinogona kuita zvikanzi itekera pane zvamunogona kuita pachibva paitwa zvaitwa zvezvo munhu achibva aenda kunovigwa vanhu vachibva varara mangwana makusendera zvoyo zvokuti vanoenda kuguva kunoona munhu vachingosvika paguva ipapo amwe amai vanove mukoma wemurume womukadzi wokufirwa uyu anonzi mai guru kumukadzi akafa ndokutaka kubvisa hembe ariko kachema ataka kuparapara achishandisa maoko kusukadzana dzese achichera guva vanhu vasamba kumubata. Zvikanzi ndoda kutora mushonga wangu ungaende aita senge munhu ari kusvikirwa. Vanhu vakati aiwa takambozvitaura izvozvo. Zvikanzi nevamwe kana mati muda kufukunura mimba pane mutemo unonzi kana munhu achinge avigwa kana achifukunurwa panoda kuenda kumapurisa panoda kuziviswa mambo pane vakaonada kuziva asingofukunurwe. Saka kubva musi wateuza zvinhu izvi ane vanhu vaiterana uchizoriko koinini mandiregera sei ndoda kufukunura ndiri ndega mushonga wangu but takanga tiri tese. Mai guru ava vakazoonekwa kuti vakanga vari mumba zvakare makanga mune mutumbi vanhu vachiviga imomo. So madzimai akazoita 3 anga kurwara nenjere vachienda paguva vachiita zvinhu izvi. Saka iko zvino zvinhu zvinopandakataura nyaya iyi ranga riri zuva rechi4 kubva munhu avigwa. Vanhu vari ngodzi vakaregerwa vanokwanisa kutoonekwa kupi vakuguva kuya. Saka vanhu veukama kusanganisa varume vane madzimai vari kuti izvo taida kukumira kuti tisuka kana zvichichokwadi
todana munhu uye akambotaura nyaya iyi vanhu vachienda kumakuva kuti akanga aona sei zvinhu zvakamira sei makuva aita sei afukunure murume achibva achedzera kuti inini pane zvinhu zvandikwanisi ndiri kukumbira hama dzemudzimai wangu akafa ndo dzandinoda kuti musangane nadzo muvaudze mimi pachenyu kuti kana kuri kuti vanhu ava vari kutenda kuti izvo vane zvavakaisa mukofini remunhu uyu vakanga vazviisirei nekuti haisi hama yavo mukaini murume wacho chaichai kana ndizvo ndoda kuita pamunhu akafa ari mukadzi wangu ndotanga ndaudza hama dzemukadzi wangu chikonzero haisi hama yangu but ndakamuroora saka iko zvinozvi panga panzi izvo munhu uyu akataura nyaya yekuti aona pachisiwa chinhu ashevedzwe but kana achinge ashevedzwa pada kuisiwa vemutemo vazivise kuti kune munhu akafa achibva avigwa but afa akavigwa vada kufukunura saka iko zvinozvi nyaya yanzi inofanira kuti iendese kwachief ndiwo anoziva kuti kunodiwa zvakare mapurisa pamwe chete vachafukunura saka tichanzwa kuti kuenda mberi uko zvichafambiswa sei vanoudzwa vese kuti pafukunurwe guva vaziviswa here vaudzwa here ende vabvuma here ende vacho vanotenderwa kufukunurwa panenge pambonyorwa tsamba yakaita sei ende avari kubvuma kuti izvo vanozvada kubvisa vachataura vachiti vakaisa sei nemhaka yei uyezve vanga vaisirei saka tamirira kuti wacho akadanwa kunzi ambotanga kutaura nyaya yekuti mune zvakaiswa asati asvika panzvimbo chikonzero iye haasi kusulovera akabva kuharare achiperekedzawo nekuchema umwe anga afa. Baba Isabel, muri kuti vanhu vari kurwara izvozvi vasvika vangani? Vatatu ari madzimai ese kusanganisira amai guru vemukadzi akafa, mukadzi wemukoma wemurume wemukadzi akafa ndiye akatanga. Mai guru vari kurwara asi vataura mazita mamwe maviri akataura ende madzimai vakataura iwo akabva atanga kurwara ende vese vakangoregererwa vanowanika vatosvika ikoko vakuita senge vari kuteta vachichera vachishandisa maoko vachiti vanoda kutora zvinhu zviri mukati kubata kuromba KB naBhozho. Ndinonzi mai makoni ndiri pazengeza 1 wokubata kuromba. Yes, ndozvakitaura kuti kujata koko kanyemba ndikasvika pauri izvezvi ndikabata shoulder rako toda kuti zvakasiyaniswa izvo. Baba Isabel, kana veukama vakati iwo mukufamba kwavakaita vakanzi kuti mushakabvu anga akabata mukufamba ishoko rinoratidza kuti munhu uyu anga akaromba akajata. Alright. Yes. Alright. Hey, noti kubata shoda kuti kubata munhu kuroma ndosaka akazi ngavigwe nezvinhu zvake ndofunga akazvitenga kubudikidza nokuromba. Saka ukatenga zvinhu wakaromba zvinhu zvacho futi zvati waurombwa here ipapo manje ndo zvatabvunza ndikatora mari yangu inini yeurombwa mukoma KB ndobva ndaenda kunoroora mukadzi ndinzwisise babati ndotora mari inini handisati ndaroora ndajata ndakutozivikanwa mari iyoyo ndobva ndaenda kunoromba ndobva ndafa. Mukadzi ndakamuroora nemari yekujata nemari yekubata. Ndopatabvunza muri yeZimbabwe pamaunza nyaya iyi kuti ndiwo zvinoitwa here kana mukafungidzira kuti hama yenyu yakajata yakaromba munomuviga nezvinhu zvake here? NaiZimbabwe ndinonzi Elisi Chasi kwachiveso musana bindura kanyemba naBhozho. Hama idzo dzakaisa munhu nezvinhu zvake mugomba vane chekuita nerufu rwake zvekuti akajata hakuna asi kuti vakaona kuti takapiwa nhumbi dzake anotipfukira. Okay, saka gadzi kugara dzaenda. Yes, anenge akutoera hembe dzake kuti wakatora sei hembe yangu iwe ukandibata. Vane chekuita nerufu rwemushakabvu. Rekati nzotova muone kuti kudini titenderei kaZimbabwe tipinde muchitoro KB naBhozho chetoilet yemubhawa icho zvakangoma hazvo kungomirira mwedzi upere votsvaga havo pamwe pekuti vagare. Ndinonzi tafara shone kana kuti baba iyeni paGlenview 1 apo Bhozhongora zvakangoma kumirira toilet yemubhawa uvhoisukiswa futi nezvinenge zvirimo imomo inza kuti bhawa. Vanhu vangani vanogara pamba apa pavari kuroja? 4. Madzimai kana kuti varume? Madzimai nevarume. Madzimai mangani? 1. Varume 3. Vese vane juti wokugeza toilet yemba. Alaiwe zvinoitika munyika muno. Ameno mwene webhawa aita seko. Mwene webhawa uyu anorohwa nezvinodhaka chete. Ndinonzi tinashe ngara
pajowewo pazhombe baba Isabel. Ari kumidlezo. Yes, mwene webhawa anorohwa nezvinodhaka chete. Sho ungati iwewe vanhu vari kugara, vanhu vari kurenta, pane toilet iripo, unokiya toilet iyo woti endaika munoshandisa restroom yemubhawa. Ende kana mapedza mosuka muicleaner. Amen. Munoti kudini ko Zimbabwe? Petrosi Filipe Simango beira Mozambiki anachipata chimuti. Akoma chimuti ndepapo pachisa chabatwa. Petrosi Filipe Simango beira Mozambiki anachipata chimuti baba Isabel. Unozodeiko pakadai? Kanye pana Bosho uyu wekwamurambinda ndo mushonga uyu. Hadi kusanganisa pupu yake nevatorwa. Okay. Ndinonzi Tigo pa Heathcliff panduna ita 4 kuna ita 4 kana kuti po pamajecha timu resera kachibata chimuti. Hadi kusanganisa pupu. Nechi? Ndo pane nyaya yachona. Kungava kikakega ava vovesira yavo kuti isiri kubawa. Ndizozo. Baba Isabel munomboziva here zvinoitika kubawa? Papa Isabel munomboziva here zvinoitika kubawa? Tinodzitora kwese nemubhawa nemuzvimbuzi mazvo. Yes. Chokwadi wewe tana uri kubva kumba kwako kupinda mubhawa. Apa doro rachahomwe. Apa doro rachahono. Vakomana zvavo vari mubhawa muya vachidaka kupindamo. Ende rinongodzoka richiita sengere setira mwiwa ka. But ndekupi ibondo Murambinda ngasadaro ngasadaro kana singadeka kuti vanhu vaite sei varendeka ngangowabvisa ka zvakaoma. Amen. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini namwense muchangoti phata tirimo kankati machirongwa Bhoshongora segment the hottest mid morning show in Zimbabwe. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bhoshongora 9 to 12 Monday to Friday tinenge takachibata kuti Bhoshongora na Kanyemba. Nyaya ya mataura iyo yemurume wokufira ku South Africa mutumbi ukazouya kane tunhu twake twese zvikanzi ngavigwe nezvinhu zvake kusiya kwefoni. Vane humbowo here wekuti hama yavo yaibata kana kuti kuda kungorwadzisa mukadzi chete. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown pa Glendale ndomutsa vagare vose kwa Major Brown nemhuri yese kwa Chirata kuguruve na Gweja na Fani Mafuta Addington Pwanyatinasho Gotora Miasi Laiasi na Joshua Chirata. Vane humbowo here. Vanhu vanenge vakafamba ndokubva vanzwa chati singazozivi ndechekuti wacho wavafambira kanotaura kuti munhu akabata icho kwadiwe here kana wibo. Okay. Ndio pataidaka kunzwa kuti vakanzwa kuti kudii mukufamba kwavakaita zvinova zvavakazozadzisa kuti kubata hatingati kuromba asi kuve wakabata mushonga. Ndinonzi Rodney Chiweshe. Mukoma kebe kubata mishonga hapana munhu asina kubata mishonga upenyu hwake. Because ndorani chai inobatwa. Ndizvozvo. Mishonga yakawanda kusikana uneronda unogona kuti mishonga wechibhoyi uchisa ipapo. Hakunzi kubata kana kwakubata ndo kubata mushonga unokonzeresa. Kana kwakukonzeresa kwatwa kuromba. Akajata anoenda nemishonga yake chete nekuti ndiye anoziva mhiko zvimwe zvese zvosarira vapenyu. Ndinonzi Paul Kamusingo pa Heathcliff panduna. Uyu ndiye auya nazvo. Atingaputse mashopuka nekuti akaita sei akavhurwa nemari yekuchata. Topanya motikari. Tinoenda nezvinhu zvakakonzeresa uchata. Mishonga yake magwebe. Ameno Zimbabwe regai tione kuti +1308 ndeyekupi iAmerica kai. Ndakachibata chimuti kuti handichisiye chinondiwaraidza chese chinotengwa nemari yeurombwa chinopfuka Kanyemba na Bhosho magetsi anotevera tambo. Ndinonzi Dani Ditaona driver wegonyeti kuno kuAmerica. Kana akatevera kudaruka alright ndambobvunza mukoma Ditaona inini handisati ndaroora ndobva ndaromba ndobva ndawana mari ndobva ndaroora mukadzi ndobva ndabereka vana ndikafa inini nevana vangu nevakadzi vacho magetsi andiera tambuka. Akaroorwa nemari nekuromba. Vana vakauya vakabarwa nemukadzi akaroorwa nemari yekuromba. Saka unofanira kuitwa sei? Ofa ukadwa mguwa 17 minutes past 11 ndiri kudzoka tichibvunza muri yeZimbabwe regai katimbonzwa kuti DCC mandizvidza Bhosho Mondoro mubayira ichokwadi vapindira anobata iyeye ichokwadi
akavigwa nezvinhu zvake. Foni yakasara pachivanhu chedu chinoti azvisungirira tongoti azviuraya ndiye anovigwa nezvinhu zvake. Zvemusikanzwa izvi vakakanganisa kumuvigwa nezvinhu zvake. Zvekujata izvi zvemusikanzwa vakakanganisa kumuviga nezvinhu zvake, asi anenge azvisungirira anenge akomita suicide anofanira kuenda nekatundu kake. Asi uyu zvemusikanzwa izvi aisadaro, azvisafanira kudaro, vakakanganisa. Uyezve ari kuti ichokwadi DCC kureva kuti ari kubvumira kuti nyaya inoisiwa. Yes. Vanenge vanoiziva. Anoiziva kuti ndio kumondera vanenge vanoiziva. Anoiziva. Kanyemba na Bhozho ichi chiri kubva ku-UMP. Traskandemiri ku-UMP. KB na Bhozho businessman uyu ane bhawa akajata anoda shamu ine mubhadha anobva ataura chokwadi noti munyu apa yakuda nemubhadha. Bhozho Ngora naKanyemba nyaya yechembuzi iyo avo ngavaende kunotsvaga pamwe vasiye ipapo. Ndimhoresero ka Florence chakanetsa pavillage mushonga apo nemunhu anodiwa tando pa Mbefura village chemuti takachibata kuti dzvi. Ndinonzi Jaya Mupfumi pamushangwe takachibata kuti dzvi. Ini ndakabvunza ndikati kana uchipinda pamba unonzi pana pa imba yako ndi iyi, toilet yako ndi iyi, anditika manga musikana tizo zvanzi tatoratidza kuti matoilet enyu aya izvi ndizvo kubhawa izvi, asi tangozoona matoilet yese avhakiwa zvanzi mese makushandisa chimbuzi chekubhawa ende muchipedza kuchishandisa movha machita se machicleana. Pane message yaenda patanga tichita advert yanga ichiti iyo pamwe vanhu avo vane uchapa vane utsvina ndosaka vakakirwa toilet yeuko kuti vashandise yembhawa. Saka zvatingaite ngoma kebi rega titsvage mwene webhawa. Exactly. Timubvunze kuti ndizvo here sei wakapa vanhu toilet yekubhawa ivo vari kumudzimba dzavo. Hesi Kanyemba na Bhozho iyo yekukiya toilet zviriko mukugara umu. Ini ndinogara panokiwa mugodhi chaiwo. Ini ndinoona sekunge kushaya imba unenge uri nhapwa asi mari anoida. Baba Isabel. KB na Bhozho iyo yekukiya toilet zviriko mukugara umu. Ini ndinogara panokiwa mugodhi chaiwo. Ini ndinoona sekunge kushaya imba unenge uri nhapwa asi mari vachida. But paunosvika unoudzwa zvesika kunzi pane mutemo wakati why uchizochinjwa munhu pakati abvisa mari seva vari kudaita uda kuti kuendeka but mari wakaita sei vakabhadhara uchaenda kupi wotongomhanya netoilet yemuchimbuzi yechibhawa iwe. Vanonwa doro vanenge vari mubhawa havana patience. Munozviziva wani? Aiwa vawarikaya hanzi kiki ndariziva ichokwadi 07 ma1 imurambinda kai 07 ariziva pagaza shopping center ndopane bhawa kiki bhawa iri ndariziva ichokwadi 07 ma1 gezani Bruce Madombo shawa wamuka sei ona Brian alright Brian ari kuhwange. Good morning Kanyemba na Bhozho ndinonzi Gabriel Shuma ndiri kusidinda village wange. Itai Mtemba shama muto kwanzi ndio business center yangu kwani ndoda kumbonotsvaka ndepafye tiri kudzoka muchitsudzura chimwe musati tisatapinda muchitoro kuya mkazi uya wokupinda mumba nereverse reverse ndakati nditsvake nezuro ndakafona nezuro ndafona nezuro vanova ababa anzvadzi yaamai vekupinda vachiona vaive vaiti kumukova chasaramba mukadzi vaiti tiri panhamo ikoko kwavanogara ikoko haisi nhamo yomumba mavo but pane kwavanga vari kurofu vachiti vachaita sei vachataura neni kuti vangundiudza kuti zvaapapi asi mashoko avo ndeyekuti no Bhozho zvinhu zvinoitika zvinodarika zvikuratidza kuti zvinenge zviri kuita zvinani. Tinotenda Steny Mukototsi Harare CBD akachibata chimuti morning pachimuti uyo wekwaGaza maroja ake anogezepi 1 toilet dzakakiwa ndedzei 2 vakatenderana kuti kudini pakutanga 3 vanomboita nezvei kuti varoje paruzevha ngavatende kuti vari kuchengetwa because kana
uchigara pabhawa unoshandisa toilet yepabhawa. Hapana nyaya yavanotiunzira apo. Ndiwo anonzi mazvokuda ayo ndinoitwa Chitova 07. Eish. Papa. Hapana pano pasingarodyi kunzi kudhorobha nekumusha. Yes. Hapana pasingarodyi. Ndikabva kuHarare ndikaenda inini kuGokwe kumusha. Ndichita basa rekutenga zvinhu. Pane business center pamashops. Unototsvaga pekurodya. Patori nedzimba dzekurodya kumamisha mazuva ano. Izvozvi kutaura kuno. Tikaenda kumaroad show isusu kumamisha. Tinowana pekurodya. Izvozvi kutaura kunoko. Kukanyemba uko. Pane vanhu vari kuita basa ikoko. Kuri kuvakwa ukanyemba. Vanototsvaga dzimba dzokuita dzekurodya. Ikoko kune zvimbuzi zveko. Tobva nezvimbuzi zvekumabhawa. Okay, tinodzoka manje. Regai katipinde muchitoro. Kuvigwa nezvinhu kunoitwa kuti hama dzose kuvigwa nezvinhu zvinoitigwa kuti hama dzose dzawirirana izvozvo nokuti hapana anenge achizvida nokutya urombwa hwake ihobho. Ndinonzi Thomas Mateta, ndiri kuCape Town kuSouth Africa. Kuvigwa nezvinhu zvinoitwa kana hama dzawirirana kuti ndo zvinofanira kuitika. But apo kunonzi mukadzi akatokashkamara nazvo. Okay. Kureva kuti uyu kana afa kunyangwe dziri hama, mukadzi akwaniri mudariri ukama kana anga ari muroorwa munzvimbo iyi. Aifanira kushedzwa ere mudzimai wemushakabvu wodzwa kuti mukufamba kwatiri kuita tiri kunzwa kuti murume wako anga akabata. Saka tafunga kuti timuvige netunhu twake twese. Avaiwe. Baba Isabel. Baba. Netunhu twese. KP wagonatani ninchemere wa Dr. Raymond Mambara pa GWS Mangura fambe nacho chimutengo mutsavese vakachibata chimuti kuti dzvi. Okay, tinotenda Baba Isabel satapinda zvakanaka muchitoro mune chimwe chiri kupisa chinoti kudini. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiro madiro mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsudzura zviruka matima nawo senyika ino. Ndiro zati Zimbabwe munenge makachibata chimuti mukati bekufamba nacho. Muchitofamba nacho zvachose. Muri Zimbabwe yandinayo panapa ndiye kwa Mutare kunonzi kuNyamajura. Village 19. Right. Chief Makoni. Okay. Mutare, Nyamajura, Chief Makoni, Village 19. Nyaya iyi yakamira yakadaiso. Kune murume muri Zimbabwe. Akarima fodya yake. Arima fodya yake kudaro. Kune mumwe anove watinoti iye vanomuti Gwejabaya. Kuna kuti munhu uyu akamborima fodya ndikubva ambomira nenyaya yesquared ndofamira but gross number yange nechikwereti. Uyu murume kwanzi kutora vanhu vakawanda vakashandisa gross number kusvika chikero chese chabatwa achinetsa nevanhu. Iko zvinozvi murume umwe uyu akarima fodya izvozvo ndobva apa murume uyu fodya yake zvikanzi ndipinzire fodya yako zvikanzi no problem gross number unoziva ndinayo vakaunda nayo kwandiri achibva pinda fodya but pakapinda fodya iyi mari yakabuda ipapo it's 410 US. Okay. Murume uyu haana kudzoka izvo zvina nhasi haasi kudzoka ari kutofadai nemari yemono. So ari kufona kwanza achadairi foni but akamutaka idaira foni kusvikira murume ari kuti mari yangu ere sei yadyiwa ndobva aenda pamba pemurume uyu ndobva amwa mushonga amwa poison zuro ndokutakurwa kuhospital but mashoko anoti izvezvi asati afa mupenyu wake ari kurapwa but akamwa poison iyi pamunhu akadya mari yake mushure mekushandisirwa gross number. Baba Isabel muri kuti Nyamajura iri kupi zviya Nyamajura Mutare. Pane murume akarima fodya asi haana gross number kuti anokwanisa kunotengesa fodya. Icho kwadi achibva tsvaga munhu ane gross number. Icho kwadi achibva mukumbira kuti nditengesere fodya yangu. Uye we gross number achibva abvumirana naye vakanyorerana pasi here vakatonyorerana pasi vakasainirana pasi kune machairman ikako anga ari mabhero mangani. Mari yakabuda ipapo is 410 anozobvunza mabhero but mari iri kunzi yakabuda ipapo imari 410 US. Okay, ndio yaifana kudzosera muridzi wefodya then kana pane zvakachajwa kunzi kuendesa bhero rangu ndiri kupawo zvakadai so sizoshesa gross number yangu. Murume uyu achibva amira achibva tomudza kuti kuno kumari yakatobuda mari yakati but ndiri kuuya ari kuuya namanje ari munzira vakatengesera kupi fodya iyi kuHarare kubva kuMunyamajura. Mungazive kuti akatengesa fodya rini? Iko zvinozvi tani 2 weeks atengesa fodya. Right.
asati adzoka. Foni iri kuringa. Foni iri kuringa. Ari kuti kudini? Pakuti ndiye akatodara chitodza chama devotion akapinza but mari yakabuda imari yakati. Kuti atozoziva kuti mari yakabuda kuti 410 ka. Atiudzwa na iye but asati atoona voucher dzimwe dzenguwa inogononga ichodarika ipapo. Tingati ari munzira. Kana asati asvika aripi? Banga ari munjira. Ari munzira ndi. Uyu ukuzonwa mushonga pamba pemurume weGross number. Muridzi wemabheri, muridzi wefoja. Ari kupi? Chipatara. Ari kutorwara. Autorwara. Akabana mushonga nezuro. Ha? Ndiso unyero nazuro ndo pamwa mushonga tuli kuchipatara. Ari kunzwa sei kuchipatara kwari? Ukono chirimo zvinoreva kuti utenda uchiri wakabata. Daita ziva murume uyo ane Gross number. Akatumwa on behalf yemuridzi wefoja kuti anotengesa foja. Tinokumbira kuti please bwererana mari. Munhu anofa. Unouraisa munhu. Yes. Iwe uri kufada heni mari yemunhu ukumuridzi ari kufa. Foja inorwadza kurima babati. Pamwe akasangana netsaona mukufamba kwaita kunotengesa foja. But iko zvino achada iri foni ari kuti ndiri kuuya. Iko zvino zvifoni yakamira achada iri. Zimbabwe munofungei kubudikidza neicho chekunyamajura. Munhu akatiza here kana kuti akasangana netsaona. Pamwe ari munzira. Ari munzira. But ndo atsahombe ari munzira. Ndokuti asati asvika kana kuti asati asvika zvinoreva ripai ari munjira. Iye uyu weGross number anogara kunyamajura ikoko vagarisani. Muri yake iri kupi? Iri ikoko. Kotosati apamba pakanyemba pabozhwa. Kungokrosa road ndichienda kunoona izi Gross number. 0718692244. Tumira ika WhatsApp message. Vanoda kakufona fona pa 0713938538. Tinodzoka tichitora kanhare. Baba Isabel. Baba Isabel. Papati. But murume wokunyamajula. Murume wokunyamajura ane ruchiva anoda kujola maningi asi heyo ngozi manje akaitei kutiza nemari yemunhu ndinonzi mai Ana Chaota kwa Makoni Mutare. Nzvimbo yako yekugara ichinje. Yes. Asi mari inopera. Ndizvozvo. Kukana mari yapera uchazoita sei? Une mhuri nevana ka? Uchazoita sei? Ndizvozvo. Tingati chii chakaitika kumurume uyu ane Gross number? No, akashandisa utsinye pamwe chete neruchiva. Kuti kudaro? Yochiva ka. Kukana ari munjira. Kudzokera kunyamajura. Kuda makore mangani. Morning KB na Bozho. KB ndibvunzira Bozho kuti Shugeta akazodini nebhora rakamedza. Ndinonzi baba B pamusana kwa Nyava. Kanyemba. Munoiziva nyaya yacho? Ndinoiziva ndichakusendera. Unogona ndichakusendera then unguva ngoipedzesa nayo. Alright. Uchapedzesa nayo baba. Tinotenda. Unochenda kupika nyemba. Uchiri wabhili unochenda ku. Ndichidzika pamudzimu ndiringe. Ndapfura patsime ra Newton. Ndichisvika paMahuwe. Ndakananga kukanyemba. Patsime ra Newton ndipo matombo matatu apa. Ipo paya. Tichibva mubakasa. Tichienda kupi kuMahuwe. But ndofunga manje ka. Ndichibuda mchakaro. Ndichipinda munonzi mumakabheji umu. Ndakarowa kuenda kusanyati. Kudarika nemuchompani. Kudarika paungwa. Pana sanyati apo. Ukadasvika pamushamba apo. Ndapindira. Ndoda kukutorai. Ndiende nemikumbire. Baba Isabel. Patichaenda pamusumbi apa. Dai zvichikwanisika tombomhanya kukanyemba. Mumbopinda muna Zambezi. Mumbotenderera muredza. Tichidzoka zvedu kana mumboona unyati nzou zvipembere. Zvese. Manje ndira kuenda neukugokwe. Ndikasvika neuko ka. Nguva yekuti mvura ichangopedza kunaya pai. Right. Miti ichitungira. Kune dzinonzi nyenze. Unodziziva here? Ndinodziziva. Nyenze. Ndopo kupinza mumiti yempani imomo dzichichema. Ziriko ka. Nyenze zikorepa ukirewe. Nowa unodziziva. Nowa ka. Ziriko ka kukanyamba. Kana kugokwe ziriko ngoze. Unozodeiko. Nyika Zimbabwe. Tina zvinhu zvedu mani. Tina zvinhu zvedu. Kana mbeva. Kuni chete. Banya noriziya rinozi banya. Banya. Alright, regate mbopa vanhu mafoni avo nokuti pane zvauya izvozvo. Pane mashoko akakosha anoda kugamuchirwa neZimbabwe kubva kakuSeowani. Comrade Osama bin Laden maswera seiko? Hanzi ingondisweresera ukachirandu Red Bull, Joe Rasa, Shefu Karoro na Honorable Member of Parliament Mabvuku Tafara Scott Sakopwanya. Hanzi vanenge vakachibata chimuti. Ndi Comrade Osama bin Laden. Paka. Urungwe. Sekuhuru.
ndichite hurungwe tinobada dzakasiyana uku ndokona kwa Mkonori ainzi taurai yani ngoma uyu taurai watizika na uchitinzwa kwa Mkonori tibate marika taiuziza kuti ndio Mr National FM ikoko mukoma KP kwaita amai vane murume akafa amai vanorima okay kana pamakanzo kunzi vanhu unopiwa ivhu ukapiwa ivhu shandisa rima Zimbabwe inozika nokubaya ivhu magecho matarakita mombe nebatsa yafeya kana makomba saka muri kuti murora uyu anorima aiwa anorima mani vanori kuchipinda munda maundo zaloti wapinda zvazoitika ndezvekuti amai vakafirwa nemurume afa kudaro havana kusara vachimira vakasara vachienderera kumberi vaenderera mberi kudaro vane vanhu kuti kana vachienda kumunda vanogona kuita mari icho vanhu 30-40 paruzevha kuite mabrasi amai vakaenda kumvura vasara vachizama kuti kubikirwe vanhu mombe musati manya kunotora mombe kuti mutore madhiramu emvura itai kuti regai kuti manya ndinotora 20 liters yekubosanobika chikafu chevanhu ndokumhanya patsime vega vamhanya vanopinda kutsime kugadheni ndobva 20 liters yavo ndobva kutora chigubhu chi5 liters kusema kusadzisa mvura kureva kuti 20 dziri pamusoro 5 dzavakarembedza maoko ndokutanga kufamba yekumakunde jakesa msutu yekumakunde kufamba uko vakananga kumba nemvura yavo kuitira kubika kuti vanhu vari kumarichoko vakwanise kudya kushanda vakasimba yakakura munhu anorima agaranda zvinhu zvake unokwanisa kutofamba about 500 meters uchibva kugedhi usati wasvika pakavakwa imba iyadi yoga buildings 500 meters half a kilometers varifamba ipo ndobva vafamba mukoma kebe pavakangomvura gedhi kuti vari kupinda mukati vakangoti 1 2 vanodonha ndobva vakundikana vakuda kudodonha kepiri ndokubva vadonhedza chigubhu ndobva vasara nemugomo wekunopedzesera vakaramba vakaubata bati vakadonha nawo asi usina kuvhara wanzi wangodonha chete kana usina chivharo mvura yarasika mvura yakasara iri muchigubhu no dhuse apa negedhi ravo pane vanhu vane yadhi yavo vaitoriwo mumunda wavo muyadhi zvakare vachirima so pane munhu 1 aitofamba achitina mombe achidarika nepagedhi panga pana mai ava akakatarisa mai ava kudonha kako mai vadonha munhu akabva ati mombe dzangu ndikadziregera dzinopinda munda yevanhu ndokushevedzera vanhu vari munda veduwo vanhu vari munda umo mhanya mupinde mugedhi mai nhengi vadonha avo ndikamhanya nini mombe dzangu dzinopinda pai mumunda papa ndobva vanhu vemunda achibva vamhanya mukoma KB vanhu pavakamhanya ipapo vachinosvika vakachisi through chinooneka mukati nemvura kuchena kwaya zvemazowe kwete zvima5 liters but zviyete zvinooneka mukati zvemvura zvekuti mvura yakatochena iri mukati ndo zvanga zviripo munhu akasvikepo pakati ndo akatanga kuona chigubhu chemvura kuti ari kuona senge mzvinyu ari kutenderera mukati munhu kutanga vachiuya vachiwanda vachivanhu vanhu vazowanda ipapo angasisiri madzvinyu kaunda sei maitoonekwa kuti isaini yegwavava kana kuti mupurwa zvinhu zvese zvakada kufanana asi chimwe chihombe chimwe chideke chaizoita senge kagwavava nenyaya yekuti muchigubhu machiri kukwana mupurwa ukwanewo vamwe chimutsai mai ava mai vari kungochema gumbo vanhu oda segumbo ramai ava gumbo ratopesana vamwe vati dhonzai gumbo vamwe vakutosvika kubata mai ava nesaini iri kuoneka muchigubhu chii ichochi dhonzai vanhu votanga mwinyi no shedzai vana vavo umwe mwana wavo anga ari kune mumwe munda wake ndokushevedzwa mwana kuti mai vazosumudzwa apa vakasumudzwa mwana wavo auya chigubhu chakasara ipapo mukoma keve chigubhu chasara apa inzwa yemhuri yeZimbabwe mai vakashevedzerwa ngoro sungai ngoro tichibva panapa takuenda kuchipatara ngoro yako buda kunze kwegedhi yatofamba mai vakatizo ndiri kukumbirawo chigubhu ndiri kukumbirawo chigubhu anochibata ndiani baba Isabel chigubhu changa chakavhara asi changa chichioneka mukati ndomanga muchioneka kampuru kachitenderera mvura kudai sobati chakavharwa but why kakasika suffocate tomboti zvinhu zvajaira kugara mvura amen but mhuka iyoyo handizivi ichinyanya kugara mvura zvakasimba vanhu vakasvika vakati mwana wavo akati nai mama zvinhu ende patarisa mukwana uyu pachigubhu ka haana kumira posiriki mukoma KB akanyara nanhasi anotaura achiti ndakanyara ndobva vanzi nevanhu kana vachida chigubhu chavo isusu ngatidzorei ngoro patanga tiri pane but ivo vari mungorozvo
chigubhu chiri pasi ende wakuwara akuwara anotora chigubhu pasi kuvagamuchidza ndiani mwana wavanyakubereka mukomana mukuru ane 27 years nevana ndiye akataura achiti upenyu mwene wawo chandiri kuda panapa ndechekuti amai vangu havana kuita urema here ndiripo ndinoenda kuchipatara zvandinogona kuita ndezvekuti amai kuti vapinde mungoro umu vange vari pasi tikavasumudza vakapinda mungoro zvatakuchiita mhuri yezimbabwe kuti nguva yedu ndiri kukumbirawo vanoda kundibatsira pakusumudza mudzimai asi vamwe vanhu vaidzokera kumashure mai ndokudziswa pasi vakabviswa mungoro ndokunogadzikwa pezo nechigubhu right ndokubata chigubhu chavo ndokuisa pamakumbo ndokuchibatwa nevanhu vachisumudzirwa pai mungoro kwakupinda pai mungoro ngoro ndokurohwa yakabuda yasvika zvakare pai pavati chigubhu changu zvikanzi no inini ndinorarama pachivanhu handikwanisi kuenda kunopinda muchipatara ndisati ndapira vadzimu vangu handizvidze vadzimu vangu kupira vadzimu vangu ndiri mungoro ndindiseni kumba ndiseni kumba ndibwereseni kunyumba uku ati pitani kunyumba amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufamba uko vakananga komba ndokusvika ndokupinzwa mumba vapinzwa mumba mukoma KB kuti vachibuda mumba mavakasiwa vari 1 vachiti vharai mikova vharai madhozi ndakuchida kupira vadzimu vangu iwe mwana wangu buda muno handina rudzi neweni ndokushevedzawo zvondirawo ndise mungoro buda vakabuda vese chigubhu chinosara here chigubhu china ama izvo vachibva vapinda mumba kwakuchizoshedzera kuti ndiri kukumbira kuti muzukuru wangu nenge apinde mumba mwana wavo ane mwana anga aripo mukoma KB akaramba kupinda mumba akati aiwa azviti makavharwa tu isusu vakuru chaivo tarambidzwa ndopinza mwana wangu imomo azviti achibva aramba mwana kumba vachibva vagaripo kana maramba kuti muzukuru apinde munomu sunungurai zvenyu mombe dzenyu vadzimu vangu vandaudza ivavo vachandiporesa kusvikira mwanakomana nasangwire vazopinda vari kuona gumbo riri kutowedzera kuzimba zvikanzi ini handichaende kuchipatara inini handichaendi so mukoma KB vanhu vakanga vari muyadhi vakapinda kufamba kuenda kumba kwamai ava vaona kuti vakuru vachivakuta kuti veduwe kukuvara kwamaita vemuvheji vanhu vakudzokera kunobuda gedhi mukoma KB pakadira mai ava pakadonha nongona kuita 3 vakakwanisa kuzoendeswa kuchipatara vanhu vandiri kutaura vakakireka bvunzo vamwe vachinzi gonzo rapesana vachifamba kubuda muyadhi pavakakupinda panzvimbo yakadonhera mai vaya vachibva zvavo vakapinda imomo ndo pakanzi nasabhuku aiwasvi izvi zvakuitika kaizvika hatichachemi munhu akadonha panapa uyu takutochika nzvimbo yese muyadhi munopinda vanhu kwamunhu ko mukanzi mune munhu ane mope yapinda munhu ada kuzoitsinga ende kuno kumushayadhi panapaka asi vanhu vaichedza here nokutsika panga para kana kungudonha zvasina kunzwisa pakadonha varume 2 nemukadzi 1 kureva kuti kudonha kwevanhu apa vanga vavakadzi vakani 2 nevarume 2 kusanganisira ivo mai vachona right zvikanzi nemwana ndiri mwana kana muchizviziva sabhuku mumamisha imo mukapinda mumusha umwe neumwe une zvawo zvamusingazivi but mukabvunza family inokuudzai izvi zvepanapa ndikwanisi kukuudzai nokuti ndimai vangu asi chandoziva ndechekuti panapa ndakabva ndakura inini ndine kumba kwangu asi mufamily zvatinobata zvakawanda sabhuku mukadaro munenge mundiponesa tongotiwo zvabva nemi kwamuri kuti ko family maregere maita sei akwanisa kutsvaga chiri kukonzeresa nokuti mai ava muroorwa murume wavo akafa asi moisa shoko kuhama kuti hama honai pamba peumwenyu kunyange akafa vana musara pavana varipo veukama muripo honai zvakuitika payadhi penyu vanhu vakukuvara isimba rinoita kuti vanhu vafambe zvikanzi ngatifambei vanzi ngatifambei zvikanzi amai vanosara kavari kurwara amai vakaridza chikuwe kuseka zvikanzi vamwe venyu munoenda kupi matoneta imi marara muri pabasa 1 basa munoenda kupi marara muri pabasa basa rei hapana kududzirwa nebasa nderei zvikanzi vamwe vadona apo saka vaneta munhu kana aneta anogona kuita zvese vanhu vaisaziva kuti kuri kutaurwa ndekwei yes zvikanzi aiwezvi even mudzinefenzino nedzimwe nzvimbo tiri kungonzwa vanhu vari kutaura kuti kune vanhu vanobatsira tibatsiranei ngatitsvake mubatsiri munhu akabatsira nyaya iyi yakabva nekumhondoro nyaya iyi yichibva yabva zvakare nekwandakambotaura mukoma KB kwakaita musha kana kuti muyadhi mune murume akaramba kuti vanhu vabatsirwe mubatsire nokubva achera gomba right zimba
toita sei ndokubva kukumbira nhamba dzevanhu vepamba pakacherwa gomba ndikati ndinogona kuremerwa nokuti vanhu ava vasi vabatsiri but ndovane pamba pakaitika zvinhu izvi kuunza nyaya yavo kuda kubatsirwa saka ndikaendesa nhamba ikwanyuri ndisati ndataura navo ndokubva ndataura navo ndikati vane dambudziko ndimi munoziva vabatsirirwa makaita zvikanzvapei so vanhu vakapanana vega vega vanoda kubatsirwa manhamba right ndokubva vabata mumwe mubatsiri akavabatsira uyo zvikanzi oi nhamba idzi sorry muri yezimbabwe ndokubva vashivedza mubatsiri uyo vashivedza mubatsiri wemukoma KB ndokusvika ipapo zvikanzi nemubatsiri tisataenda kura ndiri kupinda muyadhi panapa ndopane nyaya yese amai vari pano ndiri kuona mumwe wacho wakafa sindiketi yemurume nemukadzi ndopa vakagadzira chinhu chavo asi vagadzirira vakaita chinhu chavo kubva zvakafa murume amai vakadzi izvo hausangani nemurume zvakare hei ndiyo mhiko yangu nayo uyezve kana vachipinda muyadhi mavo havatenderwe kubata chigubhu vakarembedza kana vasvika pagedhi vanoisa chigubhu pasi vopinda mukati vonotora chimwe chinhu chakafanana nemugomo chiri hafu vodira mvura iri muchigubhu vodira mumugomo yoiswa pamusoro hamupindwe muyadhi mukarembedza chinhu mumaoko kunyange riri bhaketi harirembedzwe nemaoko ko iwo amai sezvo vaiziva mhiko idzi sei vakazopinda vakarembedza chigubhu zvibude kana yakwana nguva kana kuti kana zvakubata zvinokuwisira mumvura zvikanzi ndo pane nyaya panapa ipo pano zvakare ndipo pakachererwa mhiko yacho kugeti zvikanzi sei iri mukati pijena kuti 1 2 3 4 meters inofanira kunge iri pageti right zvikanzi nemwana mukomana mubatsiri muri kurevesa rodhi iri kuze yakurisa kufamba kuri kuita vanhu vari kupinda nemuyadhi pakaita ruzhowa newaya iyi tisu takazowedzera kuti tienzane stendi yedu nevamwe asi gedhe ranga riri ipapa zvikanzi yes uri right mhiko iyi ndiye pagedhi iyi zvikanzi patikuchira pano amai ava murume wavo mupurwa pavakanzi zvandakuenda mukavabvunza vane mashoko avakadzi nemurume wavo mukadzi wangu ndaakuenda mukadzi wangu ndaakufa uri mukadzi wangu ndinoda kutaura secret newe vanhu vakabuditswa mumba vada kutaura nemukadzi wake ishukwa neveukama vakapupura vakati musi wafa murume uyu takabuditswa tese panzi asi murume asingataure asi akamuka achitaura akati ndoda kutaura nemukadzi wangu nokuti ndakuda kuoneka ende vakasara varipo tu so mukadzi uyu ndo pakapiwa mhiko kunzi iyi mukadzi uyu ari kusara murume aripo inini ndafa but murume wako aripo mupuro uyu ndo mupuro waitendererwa munzvimbo idzi waitora zvikafu zvevanhu ndati vairima ende kurima kwavaita mukoma KB vanhu vaiswa vemaricho ndevebhaizi vemaricho vaiti vakapinda ka1 hakuchashedzwe maricho zvakare kunyange vaine 10 hectares zakarimwa havadzokere zvakare vapinda ivavo vatopinda so mapinziro aitwa vanhu mukoma KB maiti waenda kunosakura chete ndiwe uchapedza sizini yese uchisakura asi hauchainde zvishauri zviri pamutemo munoenda muchisakura usiku once vanga vane wisiu yavo yekuti vakaridza usiku vanhu vese vakambosakura munda mavo vanomuka vachitora mapadza vachienda nawo ndokubva vaonekwa vaine mapadza anokwana kuti avo 32 mapadza vanga vainawo avaisakurisa mumunda pakabva shoko riya rekuti vamwe vari kudona avo vanga vakaneta saka vanhu vangochishandiswa usiku vasingazvizive mupurwa uyu ndo waitenderera uchipinda muyadhiona pane mapfunde waiza mupurwa wakazobatwa mukoma KB wafa kudaro kati kuti muzive zviri kuitika munhu wese ndobvonzi nepakati mukoma KB pakabuda mandudzi embeu mapfunde munga chibage chingave chekenya zviri memo pachibva pazobuda bepa rekuti zviri mukati hazvikanganisike iroro mubatsiri akati kwete sabhuku kana mozogara pano panoita matemo toda kubatsira vanhu pano panoita panoita matemo asi chandiri kukumbira ndechekuti kana muine vanhu vemutemo vakafanana nevekwamambo vakafanana nemapurisa handisi kuti sabhuku mungataura vanhu vapi imimi sabhuku yemuno chaimo chaimo handiri kuti muverenge zviri mukati bebebere asi vanhu veivavo asi tinovatsindidza kupika mhepo kuti zvavari kuona umu ngavasiyane navo asi ndakukuitira kuti vanhu ivo kana varipo vazive kuti zvandiri kutaura nezvechokwadi mune zvinhu zviri but muvhillaji musavhura zvenyu muri kuti zvirimwa chibage mapfunde munga zvaibva pai zvaka zviri mudumbu zvakaitwa chipututuputu zviri mudumbu mudumbu mupurwa
rakapupurwa zvikanzi ranga risingatori raienda pakadyarwa mafunde ndo parinosvika pakadyarwa mafunde rinosvika rurutsira chimafunde ipapo pakadyarwa chibage rurutsira chibage ipapo kana rangurutsira tabva mudumbu maro zvese kubunda kwamai avo heizi ende vanhu vakapupura mukoma kepa kuti muhwezva unoratidza kuti mupuru waifamba munda hapana anga asingazvisiyi vanhu vese vaitaura asi amai vakazopupura kuti pakati penyu mese avo hapana asina chakamusimbisa asi kufamba nezvinhu izvo ari ega zvese anotoya achitora kuti kuno kunoita sei kuno kunoita sei kana mafunga kutora zvinhu zvangu ndiri kukumbira nditaure zita rehama yangu iri kumusha muende zvakare muibatsire so kutaura kuno kwatiri kuita paurungwe ndo pakaitwa zvinhu izvi vamirira kuenda zvakare mukati menzvimbo inonzi iyo kutriangle kune hama yavo yekunzi hama ida kubatsira nokuti hama dzehama yavo dzakazvinza dzakati ngauye kuno kufuta mubatsiri wacho abatsire asi hama yavo mukoma KB gumbo rakabva rakuvara zvachose chaakurwadza ndechekuti riri kumweka ronda ravakapesana pakazobuda ronda riri kuramba richienderera kumberi kuchipatara vari kuramba vari kuti kwete vari kuramba kuenda kuchipatara kuvakuru venharaunda mambo vana sabhuku vari kuti kudini nokurwara kuri kuita amai mukoma KB vakaudzwa vega kuti unganai vanhu vakawanda verudzi ndo vari kutochemani vagare muvhileji kuti isu tichabatsirwa kana ivo vachirema kuda kuchipatara panapa kunyange vakachitira izvozvo vanhu vakawanda tori nechishuwo kuti hande kuchipatara ngoro dzimwe dzakatomira ipapo ndedzevamwe vanhu chiti ngatibatsiranei nevanhu vaida kubatsira ipapo ndevamwe vemuvhileji vaiti munhu ngaende kuchipatara asi kana vasikane toita sei havasi kuda pakasiyiwa muroora kunzi muroora ngaachigara namai apa ndiye anenge munhu mukuru nokuti vaigara nemuzukuru muroora akati kana kuri kutanda batso ini nangu ndaramba handidi kudzidziswa mabasa asina kunaka ndakuenda mati mimi mupurwa muya makaoneka kapepa tukapepa kanga kakaputirwa so ndo kanga kane tunhu chokutanga manga mune tuputu twembeu dzakasiyana kozoita kapepa kakaputirwa imomo kairatidza kuti bepa riri mukati nderekake kana kuti mapepers ekunyorera yes but pakabatwa kudai so zvikanzi nemubatsiri ndiri kukumbira kapepa akazvo akainako zvinokonzeresa matemo asi inini hangu ndakazodzwa sabhuku pachavo havana kuudzwa mupurisa wamambo weimwe nzvimbo iri ikoko akabva audzwa hapana here akakwanisa kuvhura bepa iroro vakaramba vanhu vakazoramba vega vachiti isusu kana tanzi muvhure tikada kuvhura asi shoko rakataurwa nderekuti mutori nemazita ndo mune mazita eminda yese yaitorwa zvinhu izvi ndo pane mazita izi beta henyu mugare muchigoziva kuti mbeu dzaitorwa muminda yevanhu but chirege kusera nemazita kuti mumunda manhengi nemumunda manhengi nemumunda manhengi ndo maitiwa zvinhu izvi umwe atori nemakore asingakohwi anonzwa sei saka mupuro waitoshanda serimoti uchitenderera munzvimbo muminda yevanhu chibage chakamera ukangosvika so pakamera mapfunde wongoti mapfunde ari mukati ukangorutsira imomo instead yekuti zvisare imomo watotora izvozvi amai vari mumba vari kugara nani pamba no pane muzukuru aripo iwo mwana wavo chaichai handina 2-3 days ndichinzwa vanhu vachitizwa mukoma bhosho mwanakomana kana uine amai yako hapana zvokuzviita anotoboonekwa iye murume ane mukadzi wokuramba uye achitochera mvura ine bhara achinovaisira mvura dzimweri dzenguva akaona kuti muzukuru ari bhizi otombosiya atombovabikira kuti amanikidzire mukadzi zvakaoma nekuti haakwanisi kuvaendesa pane zvakaonekwa nenyika yese kuti amai vemunhu ndozvavanoita mukadzi muroora uyu mukadzika munhu anotyawo zvinotya vamwe asi amai vakazoshevedzera kuti mandisiya pachena baba Isabel vakasiwa pachena naniko handiti ndiwo vega vakakanganisa miko here ndio vakakanganisa miko chigubhu chaisafanirwa kakupinda chakarembedzwa mukoma KB ini handizivi kuti zvinhu izvo zvine miko chokwadi here kuti kurembedza chigubhu chipinda muyadhi kana ziva here kuti pane misha inotoramba kuti pabatidzwe kamoto panze usiku kungokadaro chete miko iriko pane imwe yandakaona mukoma KB yekunzi derere haribikirwe muyadhi right kutori nechigo kana kuti kachoto kekunzi kana muchida kubika derere munobikira kunze kwemusha mukakobikira mumusha chete
wamuka sei kwa Nyemba na Bozho? Hakuna anonzwisisa chimuti kana kunakirwa nacho seni. Po rikiti bvoko sei vasina kuda kufambira kudona kwavakaita. Vanoziva zvavari vakaromba amai ivavo zvidhoma zvaka expire, saka vakatyoka vanoroya amai ivavo. Bozho vane zvidhoma, mwana wavaida akatopiwa uroyi. Ngavafambe nemwana vakadya muko uroyi unoguma kudenga kuna Mwari. Tipe nhamba dzemubatsiri wacho ndinonzi Mai Simplex pakuwadzana kana kuti Rosemary Dinzi. Ndakachibata chimuti. Ndinoda kumuzobvunza mukoma KB nekuti pakazoitika zvinhu izvika pakazenge pako ndine mumwe ndikukumbira muye kumba kwangu. Panga pakuitika zvinhu ndikukumbira muye kumba kwangu, kuye kumba kwangu. Pakazoita nyaya manje mukoma KB. Idzo nyaya dzakazovhurika ipapo. Anditi pabatsirwa vanhu ava kuchibva kwaita muroora akaroorwa pamba pamwe pano mumwe musha, but vakabva vapiwa choto chavo vachinzi vabike vega. Muroora akapiwa choto ichi mukoma KB. Kwakuti kumubatsiri arapa ndokuonekwa murooro uyo akamire pasaidi remubatsiri ari kuzama kuratidza kuti iye ada kubatsirwawo. Vamwene vakabuda mukati mevanhu kuenda kunosumudza muroora. Uri kuitei? Uri kuitei nevanhu ava? Uri kutaura chinavo? Une musha here? Musha ndewangu inini, ndakakupa choto mumusha mangu, uda kuitei? Ibva ipapo kana uchivada uchivatevera piwa adresi pana paumire nawo azviite. Murooro wakubatwa hembe kunze hande ine fosho wakabviswa ipapo. Saka vanhu vakawanda kuurungwe vanga vachoda kutobatsirwa vanga unopa kuti wanze handei kwangu. Asi chokwadi chiripo chekuti ipapo akabva atobuda matsira akati ndakuenda vanondida vachazonditsvaga nenzira yakadai. Vanhu vatoriko ikoko. Ndoda kuzoti nditaure, ndichataura nenyaya yeumwe kansela akaenda ipapo achiti ndinoda kuti mundibatsire. Zvakazoitwa zvacho ipapo mukoma KB. Hodi Zimbabwe, regai ndibate ipapo ndati utukabiriwe pamusoro. Kanyemba chisikwa kana kuti muka inogara kamumba inonzi Keno Imbwa. Icho chekuhurungwe inguruwe yakazvikanga nemafupera. Mudzimai wangu Susan Muzvidzwa, mbuya nyoka mama vangu Tinashe Gotora, Shekimeni Matono, Rufaro Kamanura, Nobel Chabeta, Victor Katio, Kelvin Joao, Israel Temple Van Gao, Innocent Manyo, Desire Gwedeza, Prominent Mandombo, Tichaona Makwerere, Koblawa, Reggae Samuel Gwaya, Kuzoti, Gift Chiruka, Clemenzi, Tachiringa, na Sivini Mashaba, Velakema Kanjera, Brian Madziwanzira, Mashija Twins Takunda, and Tawada, Denford, Chari, Elias Armando, Trimo Lipa, Bridget Ranganai, Murios kwa Made Kufamba, Iriku Headlands, Olivia Famu, Muriese kwa Masara, Muriese kwa Muzizwa, Iriku Gokwe kwa Masuka, Tanki 5, Dinonzi Alfred Mafrato Made Kufamba, representing Gweru, supporter Manchester City. Musukuru ariku garaka na amai ava akura sei. 11 years. 11 years. Amana mudiki. Ari musikana kuti mkoma. Musikana. Atori nezita rava gogo ivava. Atori nezita rava ivava. Ya, pakaipa. Ende zvaitotaurwa ipapo mwana akazoita senge mwana akutoshungurudzika nekuti vanhu vaipapa aitonzi sazita, regai sazita apinde. Sazita papi panyaya dzakadai iso. Amai awo Bluetooth yawo yanga yakaipa asi chinhai ana soro jena denga muchaita rekugugula Muresa Sekuru na Gogo Vashoni Maduve 10 off kumanika nemudiwa Maishoni Katewera. Ndinonzi Jonathan Katewera ndiri kunoku kumaubra. Ya, amai ava mungazive kuti vane makore anosvika papi. Kana singakanganisi mukoma KB, maonera ndakaita ndira kubvunza bana maonera ndakaita nini? Vari pasi pemakore anosvika 60 years. Pasi pemakore 60. Vari pasi pemakore 60. Saka hama yakapiwawo mushonga uyu na amai ava iri kutira yengo. Hama ya amai ava. Mwana wehanzvadzi yaamai ava. Mwana wehanzvadzi. Muning'ina kawo. Yes. Vaisirwa rifa. Yeah. Amai avo vakashata Kanyemba vanoda shamu ine munyu baba Kauton Tsuro ndiri kunoku kwa Mutare kuri shoko kwa Mutare nhasi 0713938538 papa pati nhasi ndaseka amai avo vakanyanya zvimwe zvacho zvinoitwa nevaroyi zvinotosekesa ndinonzi Tinashe Chips Warren Park Moresa Bozho uti hanzi hesi na chips baba Isabel handiri kuonaka WhatsApp platform iri kuita kubhebha izvozvi amai vari kuramba kuenda kuchipatara gumbo rakatyoka vanopura sei mukoma KB. Hatizivi kuti maybe kana kuri kuti vanenge kunyara here kuri kunoge kuri kunyara kana kuti mupenyu wewo vaifunga kuti zvese zvavanoita zvinoenderana nemabluetooth avo kana kuti night shift yavo zvinoporesa, but zvakabatwa keshi kana zviri izvo zvaishanda zvichashanda sei apa vanotoora gumbo. Vanhu vaishedzwa nepito vaishanda mumunda maamai ava vari kutozviziva
32 mapadza akabuda mukoma kepa akaiti waburi kudai so 32 mapadza kuti vaishandiswa usiku wasingazivi ende mwanakomana ndini anombozati pamapana pane mapadza akadai andiriya simudza mbada tirove pakatsikatsika andiriya iwe wana tirove pakakumbira andiriya maikaniwa tirove iwewe andiriya iwe tirove ndakumbira andiriya maikaniwa tirove iwewe andiriya iwe tirove pakatsikatsika Jiponi buli mujimeni korodi piorota pio Romaiti sipai ni fata peta de pro fana tu sipeka jana ujiraiba jumanda bakachwemba kebile kiacha sipenye tu Romaiti jumanda bakachwemba wakachwep sipini tip Romaiti dangerous Rikiti vo 0713938538 Alo National FM. paita munango pantedwe Alo Chimuti. Alo akomana we makangoro James. Mamuka seko makadiko baba. Ndinofara zangu nokutana na Mr Intelligence Calvin Joao. Tibatsire tinzwe Joao. Right. Ini ndikuona hangu ngota wakawiga zvino ishaisano chete nhaka yakangoitwa hapo. Vaishaisa ani muridzi wezvinhu akafa. Waishaisa mukadzi uyu. Alright. Ati mukadzi anenge aine mhuri ere mukadzi uyu. Aishaisa nhaka iyo wakapita kumukadzi nevana vake. Waifana kutopa zvinhu kana kumukadzi hembe kadzaidzopfekwa nevana zvimwe zvinhu zvavaizoda zvaitengeswa wana uzowana pekutangira ndizvozvo chaizvo kabhozi mazuva ano ndakatomboona dzimwe tsika dzedzekuti anzi kana munhu akazvisungirira akafa akaita suicide wowiga nezvinhu zvezvo madzimambo akuzviramba zvese izvezvi madzimambo akuzviramba vari kutoti hanzi pane chikaranga chavanoita here kutoti zvinhu zvese zvinotozogowewa okay vamwe vatotanzi vakatowigwa nezvinhu pato ndimwe ndakatoona vakatoripiswa awigeti nezvinhu izvozvo zvaifanira kutogowewa zvinhu izvozvo zvamuri kutaura mukoma Mr Intelligence ko iye panga ari kuSouth Africa mufi paaitumira mari kuhama neshamwari vaiirasa here ndo patiri kutaura kakanyemba kuti ishaisano yenhaka wakatonyara kutoti isusu tikatora zvinhu zvese izvi zvaizovanyadzisa saka vabva vati bheta titozvifushire wakangoshandisa kawedhike kunyepa kuti munhu akajata utsinye hwakangoitwa chete ipapo hwakangoomesa musoro kwekahanda kakatakura chimunya aiwa tinotenda regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini reka ndingomhoresa vashoma nokuti timu mashasha nobve tichabetawo mukasenda kunzwa hama yangu tinashe gotora mai Craig mai Chingaipe namai Nosta mamukasei tinashe gotora naVictor Katio ndati mungoti tolanda neBritish Chingaipe katatu naSheki Manuel ari pamvuro apa Sheki Manuel London British Chingaipe London British Chingaipe po rikiti vo 23 minutes past 10 vachada kutibata kuti nyaya dzisvike pachimuti Bozhongora anobatika sei icho kwadi mudiyezima munondibata panamba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganyadzise namba dzinonhuwira inamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sabhuku karamba pazvipoto po rikiti vo kanyemba bonzo na Washington marimira aka Bozhongora tigumane pomwe kamangwana nkati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM pari manje the digital Morris Ngwenya ndiye ka ari kubwera